pane ndawena ndakakubatira pana pamburi yeZimbabwe yashamisa vanhu at the upcoming SADC Summit. Zvamuziva vakomana vese opposition vakarambidzwa kuprotesta kana kupetitiona but the upcoming SADC Summit zvonzi aiwa the regime kana Idi Mnangagwa vachiwana mukana manje wokunyatso kuratidza maSADC head of states kuti vanhu vari kuda Idi Mnangagwa. Saka ndapinda mashoko amuda chinyogwa ndobva wasubscribe like tina on the bell icon. Tichipinda pana pamuri kuona paino panyorwa pachinzi village intelligence can confirm that during the SADC Summit in August, fake pro-Mnangagwa 2030 demonstrations have been planned to show SADC that the people want Mnangagwa to continue in office till 2030. Emerson is too playful. Vari kuexposa plan zvinzi Idi Mnangagwa pane zvaroda kuplana kuti vanhu vagoratidza mahead of states kuti vachiri kuda Idi Mnangagwa. Tikapinda vanhu vanoreply vachiti this and more will happen, but as Zimbos we will do nothing and continue to pray and fast as Chamisa is promising. Crazy. Mwani yanyara chiti shamedly playful. Mwani yanyara chiti 15 buses from Uzumba, people fully clothed in regalia, placards saying we have strived against the sanctions, national media showing people's love for the president. Just wait for it. Vana bautira vachiti aiwa vanhu vachatobviswa kuZumba vachinzi ngavauye vasimudze maplacards vane maregalia vachiti Idi ngaramba achitonga ndiye mutungamiri watiri kuda. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko chiri kutaurwa panamba yavari kuiti village intelligence. Pinda mucomment section medu musana kusubscribe like turn on the bell icon.